Madokachere mabuja, madokachere tauya nadzo dzanyasi musomuvhuro zuwaro chimakumi mairi nobodzi mwedzi uno hwakakungurupa tiringe munhau dzanyasi charitoni hwende kwayabisiwa paye panzvimbo yaanga ari kuita ndiye mutungamiri wekomiti inoringana nezvekutekedzerwa kwemari Public Accounts Committee pachirungu imo mudare reparamende kwaye panzvimbo pache pari kupinziwa Caston Macheu. Unobva waziva kuti ukaona Mateo apinda ubva waziva kuti zvaendewa manduwe, panenge pachiri pechizvino. Rekai tigoringa zviri kuona kwazvinoperera. Hwamunangarwa hwabenhuka kuno ipapa wagotonzi wagotomutsana wabiyawo usiku mhanduwe nguva dzinotekaira waroi kumatu chaiko mhanduwe wobva wasaya kuti kohokona wakoma apa kamutemo wakazvisira icho chikirimbani chawakazvisira kuti paanoburika paanobenhuka wanofanira kuenda ikweyo komugarira kunhandare imi kuno ipapa wangu wakaita kuzara muhadi chiwenga noyo wakuru wemasoja nemapurisa unoita kuzisaya mandiwe kuti kusvika rino nohitiwa maranda kudandi. Chiwenga gonzi ari kuenda kureketa ndiye ari mureketi mukuru kumusangano womabhizimusi woZANU-PF unenge uchitiwa musi wechishanu chino chatakaringana nacho. Rekai tiringe zvedi kuona kwazvinoenda kuti ndokupi tinenge tichizokunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvareketeka. Tiripo panyaya dzeZANU-PF po kwaina mutsvangwa kwamutare kwatiri kuenda koita musangano wokupera kwegore mwedzi wagumiguru uchabva waenda kooradzika nyaya yekuti vanhu vari kuita sei nonyaya yemutungamiri wenyika. Zvatakareketa zviya tikabvumirana kuti mutungamiri wenyika anofanira kuenderera mberi zvakubva zvanonhadzirisiwa. Imi muda kuti bata usu dai zvakanhadzirisiwa handisi dai makatoreketa kudhara chasara chii chimwe chokureketa ipapo nozvazvo unobva waona kuti kunenge kuri kukubana kwega mhanduwe. Rekai tirambe tichiringa hedu kuti wanoipedza sei. Kanzuru yoguta roBulawayo yarohwa manjano azhinji kuti kwai iri kutofunga ipapa kuti wakomana patiri kundoona imbwa inenge iribe kumuridzi wayo iribe kusungiwa tobva tatoikochonora tobva tatoidonhesa mhanduwe kuigwisa chaiko ndikwakutoita kwai ipapa nyaya yekuti mbwadzi dzanyanya kutekaira muguta zviribe kana nzeru dziri kukonzeresa mhanduwe kuti zviite kunyangaritsa, asi tinoramba tichindozvitenda. Wokwedu kumabuja anabhoki naanarikoti wedu waye wanobva waitiwa wanotogwarashiwa nekuti wachigara mumugwagwa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Dare rinogara richibvuma mapepa awanhu wada kupinda musarudzo ragara ipapa wanhu wariko wakabvumiwa kuti wagopinde musarudzo yokuwadhi yochigumi nonhanhatu yokunkai. Kwaye wanhu wacho wari kuti Ndlovu Jabulani akazvimira ega, Chabalala Ronald ariwo MDC, po paita Sindisiwe Chabalala ariwo ZANU-PF naJuma Mandlenkosi womutwakazi. Rekai tione kuti wanenge wachiita sei, asi zviri kuitika mazuva ano zvese munondoziva ZANU-PF wari kutoziva kuti ndo wari kuhwina. Tirambe hedu takaringa kuti zvinoenda nopapi. Ipapa hurumende iri kutoronga nokufunga nokunadzira kutoti wanhu wakone kufundzisiwa, iwo wapwere vari kufunda muzvikoro zvedu wakone kufundzisiwa zvidzidzo zvesainzi nezvimwe zvomasvomho nezvimwe zvakadandando kuti kwai zvifundisiwe mhanduwe nochokwedu. Washona wachifundisiwa noshona, wazezuru wachifundisiwa nozvezuru, wandau wachifundisiwa nondau, watonga zvichinoenda zvakadando. Rekai tione ndopatinohwadziwa manje kuti yedu buja waribe kuisawo mubumbiro romutemo. Tingadai takutoita kunyora izvezvi kitaba uri kunyora kuti wapwere wedu wagofundisiwe nobuja zviite zviri nani.
Regai tione peno zvichachinjiwawo mumasure mumu kana tachinja wari kuenda kudare paramende. Magetsi ari kugayiwa kuhwange nyasi apfuurawo churu chibodzi akaita churu chibodzi nomakumi manomwe anosere 1078 megawatts pachirungu, kukariba kwaimamiriyoni mazana mana namakumi ina 424 megawatts pachirungu. Wakazvimira gani waingidzira kusvikira pamamiriyoni mawati makumi mashanu nonomwe 57 megawatts pachirungu. Pabodzipo kwai churu chibodzi nomazana mashanu ano makumi mashanu nopfumbamwe 1559 megawatts pachirungu. Zviri nani nanhasa umwe bana hwii. Ipapawo pokare nyaya yechando iri kuramba ichihwadza mandiwe kureketa kuno. Nzvimbo yezvishawani kwai kwagwarashiwa wanhu vanosvika vashanu mandiwe. Zviri kuhwadza kwai wakaita kufema mbaura. Mandiwe kanhu kaya kanoda pakugarisiwa mumba imi. Pakanyangariwa apo. Pakanyangara kundoti mweya yawo dai yazorora murugare. Idi mhuri yacho inotoda kunyaradziwa kusvinu chaiko nokutoti paribe chisvinu ipapo. Regai tirambe takaringa hedu. Bangi ronyika rwaRBZ raburitsa ipapa kuti kwaita boya panhu pari kuita kujuja mari yonyika mandiwe, imwe ichitekaidziwa zviri pamutemo yokuwachiwa iya. Kwai vanhu vari kutenga dzimba nokutengesa dzimba, vamwe vari kutenga nokutengesa dzimotika, novamwe vanotenga nokutengesa matombo anokosha mandiwe, ndo vari kukonzeresa kuti mari itekaidziwe zvisiri pamutemo. Kuno wari kuzoreketa kuti wachaita sei nozvazvo. Zvona zvanokunyepa kuti kundoitawo manyautsamukamwa kundoreketa kuti wanzi wareketa, asi paribe kana pfungwa yokuti wazvichinje peno wane zvavari kuboyawo ikweyo. Heno ticharamba takaringa hedu. Apawo kwai kuno makoronyera ari kuenda kuvarimi vari kutengesa zvavanenge vari kuenda korima, zvavanenge vaenda kotengesa kumusika wombare. Wari kuti isusu tiri ZANU-PF dotipai mari kutoti mutogone kutengesa pano. Kuno kwai takambomangara asi paribe chiri kuchinja, mapurisa aya ari kudouya aba. Mbare inonharo mandiwe. Kana inoita heno kwache chaiyo ndo inenge ichindoitiwa ipapo. Afunga zvache asi zvese zvinoramba zvinonongedzera kumusangano weZANU-PF zvinoita kuhwadza chaiko. Regai tione kuti ichapera yakaita sei. Tikaringa ipapa dzomutambo, Scotland yakaja Highlanders mandiwe. Nyika yese yakahwadziwa fani nekutoti Scotland paribe ari kuita bauti ivhine, asi nomamirira zvakaita kuHighlanders peno wakamasokisi avo akazvimba kani. Regai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti inonge yakaita sei. Ipapapo kare kwai no kiriketi taburitsa mazita wakomana wati kuti ndo wachazotambira nyika. Regai tione kuti wanenge wachipedza sei. Tiri kufara kutoti ipapa wanenge wazoisawo vanhu wakaita wasvinu Ben Kuran aisiwa, Sikandaraza aisiwapo kare. Regai tionewo ari kureketa kuti kwai Brendan Taylor anokona kubenhuka. Idihwi. Regai tirambe takazviringa kuti zvinoenda nopapi chaipo. Toringa dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa ndimo togotandira. Waramaposa, Wadzinga, Gurukota rinoringa zvikoro zvefundo yepamusoro noBuhle Nkabane wakabva wamutsiwa naButima Namela akabva aitiwa ndiye Gurukota. Anomuteedzera abva aisiwa Nomsa Dube Ncube Elkam. Toti makorokoto waisiwa iwawo. Hino kuti zviricha zvichachinja chere kana kuti zvinoenda nopapi. Apa kwaipa pahurumende yagoboya vanhu vari kuramba wakanyora pasi, vari kusvika zviuru makumi mairi chaiwo kuti vari kuda zviri kureketeka zvokuti Starlink ida unzi ibvumiwe iribe kuita zvainofanira kunge ichiita zvinobatsira vanhu. Panyaya yozvikamuka BEE pachirungu. Pakanyangara. Regai tione kuti wanoipedza sei. Kutembisa ipapa vari kuita kutembisana ipapa nokutoti vareketa vakati imi muda kuti jairira kuramba muchitoti tiri kuda mari yemagetsi yakaingidziwa, da kuingidzira kupfuura zviri kuingidziwa nevamwe. Tiri kuzvidaba izvozvo. Kuno wangu vari kuparadza zvinhu mazuva mairi apfuura. Nyasi meya weguta roekurureni abva andoti alright,
rekai timbomira zvokuingidzira mariyo kuti zvinhu zviite zviri nani, toramba tichiona kuti zvedu zvinenge zvichienda nopapi chaipo. KuZambia kwaipapapa wakutonyorerana chibvumirano chaicho nokambani yoFujian Corporation kuti igowake panopepetiwa mapfuta dzimotikari aribe kupepetiwa aya oil refinery pachirungu, kwainenge iriyo mabhareri anosvika zviuru 60,000 barrels pachirungu. Tikaitione kuti zvinenge zvichakara sei, asi chiri kutorwadza wari kuti iwo kwai zviri kuitika izvi isusu tinenge tichitenga oil yedu kubva uko kuMiddle East yopfuura nopaTanzania papa kuti iuye muZambia. Kuti wandoti aiwa kaAngola ngatiisei kapombi yenyu ichibva uko muchitipakurirawo tichibva taita topepeta tega hedu matipungurira kuno unoita kusaya kuti kohukonaiwa wakomana zviramba zviita kudandi tikai tigoona hedu kwazvinenge zvienda kuti ndokupi. DRC pokare nyasi yagoburika ichireketa kuti aiwa yapa kambani yaJeff Bezos naiye Bill Gates mvumo yokuti ndio watore lithium yokupenga mhanduwe nokambani yoCobalt. Zvakaita kuoma chaizvo. Tikaitione kuti inopera sei nyaya yacho, peno wachachema peno heno tinenge tichikunyepa imi. MuSouth Africa aiwa wanhu warova manja maLucy Gigaba pokare naMusi Maimane wamadhokota chaiwo kwete oZANU-PF anondonzi tatenda anomukira kuti dhokota aribe kana kugara padheski kuti atindi kufunga nokunyora udhokutereti. Toti makorokoto Dr. Malusi Gigaba, Dr. Musi Maimane. Zvakanaka izvo. Kuno vanhu vanosvika 10 wari kunzi wapfa mhanduwe, apa vamwe vanopfuura 50 chaiwo wakuwadziwa. Kwai kuno kandege komasoja okuBangladesh kakagwa munzvimbo inogara vazhinji ahede pakaita kuoma chaiko. Tondoti mweya wapfa dai yazorora murugare. Ipapa tirambo agoburika kuti kwai ano chirwere chemakumbo mhanduwe, kuzvimba kwamunoita makumbo yache idihwi. Rekai tione kuti zvinosvika papi achabuditsiwa chere, achakona chere kuramba achiita zvinhu zvepabasa rapurezidendi wenyika iyoyo America. Tinenge tichi kunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvazoburika nokuti kwanyasi aiwa tagumira pano ndini wenyu mhanduwe onau.